tiri vanhu vane agenda yekuwirirana. Ukaona anti shamwari neshamwari ndo dzinotamba dzese naiga uhu haisi hondo masports person hatisi vanhu hatifaniri kuve vanhu vaya vanoti let me win at all costs, ini ndini wina vamwe vese ndo malosers. Kusport if you want to win wototamba zvakanaka. The first winner mutambo wacho. Mutambo wacho ndo the main important thing. Tikautamba nemutemo wacho panapa tikuda kuemploya inonzi world black ball rule ndoya ndiroziva yatiri kushandisa. Hatishandisi mwoyo, hatishandisi hana, hatishandisi pfungwa, hatishandisi tsitsi, asi toshandisa zvakanyorwa. Kana zvakanyorwa zvakashata, nhasi tichashandisa zvakashata izvozvo. Kana zvichizochinjwa zvinochinjwa leta nevane authority yekuzvichinja. Kwete zvatinoita kumba, kwete zvatinoita kwedu, kwete zvinoitwa nemutemo. Ndokumbirawo toobserva mutemo iwoyo. Vasingauzivi panapa competition kuudzidza tinoudzidza kusession. Isusu ini ndichabatsira kuimplementa panapa. Vane vasingauzivi avo chingorohwa tsuro inongorohwa negwenzi rayo zvotodhakwa zvakadaro. Saka kusaziva kukundikana. Ndoda kuti tidai pano patebho panapa. Ndoda timu dzirikutanga kutamba nedzinotevera kuti vakuru vacho tirongane takadai. Ndoda vanhu 2, 1 from each opposing team. This is how we are going to play. Ma-umpires 2 andichashanda now, they are actually on their way. Vanhu vandatoita zvekuzogomba kubasa vatakawirirana navo nezuro vari kuti vapiwa basa rekupenda rabino vakafira kuti basa ikoko kunokosha kudarika zvatakawirirana nezuro. But all the same ufako musoja kabva ipapo wemujoni soja kabva ipapo. So I have other 2 guys who are on their way vanotouya. Muchazoona takubatsira, but for now ndoda kuti tibatsirane chidai. Munondipa 1 wamunoziva, being very honest, wamunoziva kuti ane discipline, anozvidzorawo, anoziva mutemo wacho. And then the same applies kune imwe team. Vanhu ivavo vachandibatsira pakuti ndivo vachange vachirefura. Inini ndichange ndiri roving ref, but mainly ndiri pateam pane dzepasenda. In case of kusawirirana tinouya tobatsira to make a decision which atura ndiyo kuti game redu rifambe zvakanaka. Saka ndokumbirawo ivavo ngativateererei, vamema ndipa ivavo ngativateererei. Panapa ndinoda kuadvisai, handisi kukumbira, ndoziva kuti tiri pano muwadoro but ndinokurudzira kuti zvekumwa doro, madrinks echi, munhu anenge akuuya kuzotamba kana amwe ngaauye humu torega zvekuuya panani ndinoda mukumbira kurova siku ndokukumbira. Munhu ane achitamba vari uku hazvina problem, but ane achitamba game nderenyi vanodecide kumadoro rikakuita kuti mudyire ziva kuti ndizvo handina kuti doro rinodyisa kunomamutosaka zvakanaka atamba. Asi ngatiite make ma-wise decisions. Toda kuti game ready at the end of the day riflowe zvakanaka. Ndiri kukumbirisawo. Saka ma-first clubs ari kutanga kutamba game ravo rekutanga panapa. Ndoda kwaziva buku idzi buku riri pasi table chi no 8 nasi date ndi 4 ndiji table 8 vouchers versus fail vouchers versus fail f
vouchers. F what? FIRLE. Vouchers. This is fair. Gentlemen, panotamba 5 frames. 5 frames. 5 singles. Single. Saka moto chaga tsono dzi. Donc du movie, right? Kutaka 5. Zvire kuti vamwe vese havatambi. But hatina zvekusabhura zviya zvatoita kutemo hatina vangotamba 5 iwaya zvatovharana. Madyiwa maluza mapoints, mawina mapoints. So 5 haana draw. Pa5 hapana draw. Saka ndoda kuti maplayers ari kutamba mundipe so that ndikunyorerei.
It